tinokudokesai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rechinomwe mwedzi uno waZvita. Tiri kutandano kunyepai kuti kwainana maringa mvura kwedu nokwamutoko chikarara kupenyari rinokona kundosvikira mangwana zvokutoti wanhu aiwa nhadzirirai kuita kozhizha kureketa kuno kwai zuva ramangwana richakona kupisa zvokusvika pamadhigiri anoita 26 26 pachirungu. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinoperera papi. Wamiriri mudare paramende ubato roCCC nyasi wagoita mureketo wawo apo wagoreketa kuti aiwaba paribe mari yavari kubenhutsa nokutoti mari iyi iri pamutemo kwai mari iyi iribe chakanyangara pairi yawakagopuwa iyo nozanu. Ticharamba takaringa ipapa kuti zvichapera sei nokutoti ipapa wamwe wagoringa wachiona gift ostalo siziva achireketa kuti kwai pakange paita kutadza kureketerana kusvinu budirana pachena nokudidi nokumugwanana pakati pawachamisa naiwo wamiriri mudare paramende. Rekai tigoona ipapa wagoringa wamwe wagoreketa kuti zvaratidza pachena kutoti mari iyi yaita kutonga mubatomu paribe chisvinu, asi wamwe wari kuramba wachindoti aiwa rekai tione kwazvinoperera. Ipapa taakumirira kuona zvogore rinouya kuti zvinenge zvitekaidziwa sei. Tinenge chikunyepai madzimirwa ari kuita Magetsi akomana hwendo huno atibenhutsa kuenda kumakore kuma2005 2006 nekuti ndo paiita Magetsi zvibodzizvo zvaari kuita kureketa kuno. Ipapa chiri kutoita kuhwadza wanachiremba wari kutoita kuvhiringika ipapa kuti woita sei nokutoti zvimwe zvinhu zvavanenge vachida kuita paribe kana chinenge chichisenza. Zvibodzizvo nomakanzuru zvakaita so Harare noBulawayo awabva watoita kutopeta hawo manja chaiwo paribe chavari kuita izvezvi munyaya dzokupomba mvura zvokutoti paribe heno kuti zvichamira mushechere. Zvirwere zvinokona pokare kugara vanhu matunduru zvikaita zvikaramba zvakaita kudandi. Heno kuti iwo wakuru wenyikawo wanenge wachinzwa sei zvichiita sei kana vachiita zvavari kuita zvii. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera papi. Apawo wota muzembi nyasi agoburika ari kureketa pachena zvaizikanwa nevanhu vese kuti kwaiwo wakuru wehurumende wakanga wapa vanhu makambani avanozivawo mabhururu yawo, asi aribe kana chibodzi chaanoziva maererano nokugadzirwa kwemagetsi. Mabasa okuti wagoite kubika magetsi onyika nanhasi aiwa paribe chiripo. Kureketa kwacheku kuribe kuti vhundutsa asi tatoita kumunyarira chaizvo nokuti iye anenge achifungidzira kuti ari kutanika wakuru wehurumende waripo achitadza kuziva kuti kunyange munguva yawanga wariwo wari kutonga zvaiitika zvibodzizvo paribe chakachinja. Guta roBulawayo izvezvi rabva ratoita kumira makasa chaiko kwai munhu nzvimbo zhinji dzakutopedzesa mvura iri kupera izvezvi asi paribe imwe iri kupombiwa nonyaya yemagetsi. Vanhu vari kuringira kuti wagoboye mvura wanokona basi kungoboya mvura painotanda kupombiwa panobenhuka magetsi nguva dzokukwerikweru idzodzo. Mabe yangu zvikange zvakadari motoziva kuti paribe chizvinu chaicho. Rekai hedu tirambe takaringa kuona. Tiri mumvuramo kambani yozinwa yagoreketayo kuti izvezvi iri kuburitsa mvura mudhamu rotugwi mukosi ichienda nzvimbo dzokunana chiredzi zvichidaro. Ipapa kwai nyaya yokuti dhamu riri raita kuzaritsa zvokutoti vanhu vazhinji vagoti konai muribe kunhadzirawo gwenya ipapo kuti mutsirikidze ribva randopomba richibva ratoita magetsi dai tatoboya magetsi mamwe ari nani izvezvi. Vanhu vanofungidzira kuti inyore. Wakuru wehurumende pawakanhadzira dhamu riro utugwi mukosi wanga waribe kana pfungwa yekuti pagonhadziwa magetsi kana mbichana inge iripoba. Rekai henyu muone zvinoramba zvichiitika tichiri murima hobi yangu. Mapurisa agoburitsa mazita awanhu watanhatu wakapfa notsaona yomugwagwa wokubva kukwekwe uchienda kugokwe. Mazita awo ndiNathani Maposa, ndiBhiula Ndebele, ndiMolini Ndlovu, ndiFrancis Shayano naErnest Chireya pabodzipo naPatrick Basopo. Mweya yawo ngaizorore murugare wanhu
wamudzuri nyasi wagobuda vari kureketa kuti vari kuzvidaba zviri kuitika mubato ravo roMDCT nawamonzorari, nokutoti ipapa vari kureketa kuti zvakaitika nawamonzora zvokuti ndiwo wega waisiwe kunzi ndiwe munhu akamirira bato rimusarudzo zviripo pamutemo wavo. Ipapa wagotoreketa kuti watoita kunyara kuti wanzi mumwe wavatungamiri ari mubatomu ari kuita zvakadari. Ipapa tatomirira kuona kuti kongiresi yavo iripo zuva rochi19 mwedzi uno inenge ichitekaidziwa sei. Mabi angu paribe chizvinu chaipo. Wamunangarwa kwai waenda kunyika yeEquatorial Guinea uko kuri kugadzikwa pokare Theodore Obiang Nguema. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichimbotekera sei. Unondoona mabhururu yacho kuti naiye mubodzi anondoitawo zvibodzizvo. Kwai kuno mumwe nyamari woku Netherlands izvezvi aita kuhwadziwa nokuti abihwa mari neanonzi Francis Chitanda. Ipapa akanga ahwina nyaya yache kumataurodzi mhosva, asi paribe chiri kuitika nokutoti wari kushaya kuenda kotanda iye Francis yu. Heno kuti zvirumboita sei ticharamba hedu takaringa. Ipapa kutonza kutokumbira wamunangarwa kuti wapindire nhau iyi. Heno iyo open for business yavanogara vareketa iyi kuti wachaikona chere kana zviita kudandi. Idimoti Magetsi muribe wari kuda kuuya wacho muri kubva mawati pokare mawabira. Heno kuti zvichapera sei. Rekai tione ipapa tinenge takandoringa tichigokunyepai. Kune wabva kuBritain wanonzi Operation Florian wauya kofundzisa wana mudzimira moto wedu. Regai tigoringa ipapa kwai wauya pokare nezvimwe zvinhu zvokuzogoseenzesa mukudzimura moto. Namadzimura motowa aiwa wanobva waita kufara kana zviita kudandi. Tikundoshuvira kuti dai wandotiboyerawo dzimwe dzimotika dzakati wande dzandokona kuunziwa ino kuti zviite zvakanaka idi. Makanzuro ese ekumaruwa kunana Mutoko nokunana Murehwa nodzasi kunana UMP kuboyekewo motika ibodzi dzinodzimura moto zviite zviri nani. Rekai tirambe takaringa iko zvinenge zviri kuperera. Tanyara Fani kuna wamwe watsano ane makore 50 womunyika medu muno waizviita mupristi kunyika yeSouth Africa wapuwa kugara mujeri kweupenyu hwese kairi nonyaya yokuti waibhinya pabodzi pone kubva wauraya vanhukadzi. Kwai watsano ndi Lucas Chauke idi waita kupfidza dai wakareka kugobuditsiwa zviri kuita yanosivharusizvo. Chipatara choMatadei nyasi changa chiri kuita manyongori chaiwo yenge indori mhinigori wanhu vari kuita kwira nokudzikira. Ipapa nonyaya yokuti wana mukoti wari kuramba pabasa. Kwai waribe kubhadhawa mari wari kutovhunduka izvezvi kuti wakandobhadhawa mari inoita mari yokuAmerica 10 basi kuingidziwa pamusoro pomari iyo maRTGS wanotambira. Zvakawasvodogora mwoyo chaiko. Heno kuti uchabenhuka chere ipapa ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Katiringe dziri kuitika pasi rese. Kambani yeEscom yaita kuhwadzisa vanhu izvezvi munyika yeSouth Africa. Vanhu vazhinji waribe Magetsi kureketa kuno nokuti kwai Magetsi akuenda padanho rochitanhatu kudzimiwa kwawo. Mukaona pakadari moziva kuti pakaita kunyangariwa. Izvi undoita kuda kutoitenge ichaita kusvika patiri pano. Asi rekai tione kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Nyika yoDRC yagoreketa kuti kwai wapandukiwo M23 wari kubhadhawa mari inohwanda. Kwai wakauraya vanhu vanoita 242 272 pachirungu. Pakaita kunyangariwa. Izvi zvitiri kuona panokona kundoita hondo chaiyo tsvinu inobunga pakati poHwanda naiyo DRC. Rekai tirambe takaisa munamato zvireke udando. Mutungamiri weTanzania Suluhi aita kurohwa manja pasi rese idi. Mufungiro wache unoita kuti zvinhu zviite zviri nani akaramba akadando. Kureketa kuno agotoreketa iye kuti kuchaitiwa mhemberere dzokuzvitonga kuzere dzomakore 60 anoribodzi dzonyika yache. Ati mari yacho inge ichida kuseenzesiwa ipapo inoita zviuru zvokuAmerica 445 444,000 pachirungu ngaiseenzesiwe kuwakira vanhu karemara noapwere wanoita kuhwara nopfungwa nozvimwe zvakadando waite kuwakirwa dzimba dzokugara kutenderedza nyika.
toramba tichizvitenda izvi. Dai kuri kwedu izvezvi vanenge vachitozazana munhandare yenational sports kuti zvidando waite kuparadza mari kudando, idi dai waita kufunda kubva kune mudzimai iyu. Tafara kuti kwai mugwicho waakamboita mutungamiri weMozambique Armando Guebuza anonzi kwai agopuwa makore 12 okugara mujeri pabodzi pono vamwe wache 10 kwai makore awapuwa aya inyaya yekuti wakaita zvechimanja mbudu nokuba mari yonyika zvaisafanira kunge zvakaitika. Dai kuri kwedu idi wapwerewa mugabe waye waibva watoita kuita kupfuchiwa chaiko, makore waigopuwa ipapo anenge akaita kuwanda. Nazvino nyika yeMozambique iri kurwadziwa anonyaya yemabhiriyoni 2 chaiwo akakweretiwa nemakambani zvisiri pamutemo. Nanyasi zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvichapera mushechere, asi tiri kufara kuti pane vanhu vasungiwa. Majeremani kwai agosunga vanhu vanoita 25 wachitiwo vanhu vari kuda kumukira hurumende zvochisimba. Rekai tione kuti ichapera sei, kana vari kuita kudari wega wegani. Peno zvine chokwadi ticharamba takandoisa dziso ikweyo tichiringa kwazvinenge zvichienda. Kwai kambani yawaTrump yabatiwa nomhosva yokuti iribe kubhadhara mari dzomutero zvakanaka. Choupenzi chacho chainga ipapa hachitsvinu. Rekai henyu muone kuti zvinenge zvichitekaira sei, tinoramba takandoringa kwazvinenge zviri kuenda. Mukugumisira kwai Ronaldo izvezvi akubuditsiwa nokutanikiwa pachena kuti ndiye mhosva, ndiye anokonzeresa kunyongana muzvikwata zvaanotambira. Nozuro chikwata chache chakaita kutamba zvakafadza vanhu vazhinji nokuti anga asimo paanotambapo pese. Panobva paburika kuti pano manyongori anenge achindoitika. Rekai henyu muone kuti zvinenge zvichiita sei, asi ndokupera kwache ikoku. Dai ari mumwe atodipfa mahache aisa bhora pasi, peno aikona kuzozikanawo nevazhinji kuti kuno munhu aitamba bhora zvakanaka ari Ronaldo. Rekai henyu tigumire ipapo mabuja kwanyasi. Ndini wenyu MaMhanduwe WeNhau.